Okay, madi zvenyu mama? Tiripo makadiwo. Chiripo. Process yekuvhota maiono yakamira sei panapa? Process inotombomira zvakanaka. Tauya kudhara takangomira pano. Nyangwe zvikanzi tichavhota na 12 tichatovhota. Chero kumagumbeze tinotoenda tikanotora kumba kuvhota tikutovhota chete nhasi. Ameno ti process kuti kudhara kwese vanga vakatadza kugadzirira sei kuti nhasi zuva rachona muzonzi hapana mapepa akakwana. Okay. Ivo vari kuti chii chanyanyononodza? Hanzi hapana maballot box emakansera. Saka ivo pawaigadzira zvinhu vaisazibona kuti kansera havakwe. Zvakaoma. Saka makatarisa mafambiro azviri kuita, muri kuona muchivhota here zuva ranhasi? Kuvhota tiri kuvhota asi kuti kwatichavhotera kwachitadiridzirwa kudhara. Pamwe vane avo vari kutoti avhota isisati avhota. Aiwa, zvakaoma. Saka munofunga kuti chii chingaitwe kuti situation igadzirisike? Situation ngavagadzire method yekuvhota yakasiyana nezvavari kutiitisa izvi. Zvekuti at least vakatigadzirira zvokungoti vanoda nhingi endai kusaidhi kutoenda moverenga zvimadhironi zvezviriko zvokalkuleta vanhu varipo motoziva kuti kwamunangagwa vari kugiraundi rakati wekwachamisa vari kugiraundi rakati moziva manhamba sedu. Aiwa, ndinotenda mama. Noti zvikutoratidza kuti hapana kwatiri kuenda ipapo. Masvika panapa nguva? Tauya makuseni tararira pano. Alright. Iwatiina? Hamumbozivi. But muri kuvhotera panapa? Pachi Glenview 6 Primary School. Alright. Maita basi. Ngavagadzirise zvinhu asi kuvhota tiri kuvhota chero zvikanzi kutanga na 12 torarira pano. Alright. Baba, maona kuvhota kwakamira sei zuva ranhasi? Apa hapana zvandingambotaura nezvekuvhota, kuvhota kwacho hakusati kwatanga. Masenda zese kuno kumazhinji acho hapana mapepa ari kunzi asati auya, saka vhota isati yatanga. Vanhu vatongomira kuti panongouya mapepa ndipo vachatangisa kuvhota. Asi inini handina kufara nekuti ndaivhotera pa4 primary. Saka izvinezvi ndauya pa4 primary ndichida kuti ndicheke zita rangu ranga risipo. Ndikanzi nokuda kuti kwakapatsanurwa nzvimbo dzekuvhotera, ndikaenda kuchemhanza, zvikanzi chemhanza hapana. Ndikaenda paGlenview 1 primary, zita rangu rikashirika. Ndikabva ipapo ndikaenda pa3 primary, Glenview primary, zvikanzi zita rangu hapana. Ndikabva ipapo zvikanzi ndikaenda pacommand center, zvikanzi hapana patakangomira mafigures anouya, hatizive nezvekuti mavoters registration zvakamira sei. Ndikabva ipapo ndikaenda ku2 primary, zvikanzi panapa zita renyu hapana, chitombotirai kuendai ku3. Ndikauya ku3 pa3 hayo ndikanotarisa zvakano tikaona kuti hapana. Ndikaenda kuzeki kwacho, pane pavari vakanditi vanhu vanorambidzwa kuvhota vari kunzi vavhote zita renyu haripo, which means pane kwamuri kwamukakandwa. Saka motoramba muchotarisa but ndarejista ipapo zita rangu kuti handisi kuwanika police station pandofanira kuti ndivhotera. Saka izvinezvi ndanga ndarefiwa futi panapa 6
ndakutobva ndakutoenda ku4 futi kuti ndonotarisa kuti zita rangu riripo heriko. Saka I'm very disappointed. Apa matimabva kupi? Ndakabva kuBotswana. Tine urombo. Ndogara muBenzi 1 Alright. Aiwa ndovimba kuti pamuchaenda ku4 pamwe munonorowana. Maybe mungangotiudza kuti kunoko kuward chii? Okay, this is ward 17. Pleasant. Okay. Maybe tingangoziva kuti panapa mavhura nguvai, vanhu vatanga kuvhota nguvai? People started voting at around 9:30 a.m. So we delayed a bit because we were supposed to start at 7. Yeah. The reason why my delay? Okay. We were waiting for some ballot papers from our command center for local authority. So it's local authority ballot papers. All right. So far satingaziva kuti vanhu vavhota vangaiti vangani kubva makuseni kusvika nguva inei? Okay, from 9:30 until now, I don't know what the time it is, but people are 6:39 so far. So we are hoping they will come in little by little until we close. Okay, what time are you closing? We are closing at 9:30 p.m. An extension for our delay. Yeah, I think so. All right, thank you so much. You're welcome.